chinhu chatinokumbirisa manje ndechekuti icho tatichikumbirisa nawe tinotodawo maspai vanhu vedu kana kuti vanhu vanobva muopposition vanobva muzanu PF vanoshanda nevanhu ivavo kwaMnangagwa ivavo vanonyebera kuita sokuti vari ikoko vachiunza information mungava mumadistrict mumaprovinsi tinokumbirisa kuti vanhu ivavo hatisirisu tinenge tichiwapa information asi kuti vanenge vachipa vanhu information kwete isusu kubudisa information yezviri kurongwa. Tinoti da kuti kumadistrict ikoko ngakuwe nevanhu vanojarwa ikoko vanenge vachidhilivhara information vari muzani imomo zvavo vari kumamisha ikoko vari kumadistrict ikoko kumaprovinsi kumataundi ikoko vachingotipasa information chete yezviri kuitika even mugovernment imomo chaimo kana kumapurisa uko. Tinokumbirisa zvikuru kuti mapurisa edu vane rudo nenyika vane rudo nevanhu veZimbabwe vane rudo rusununguko vapote vachienda mberi vachitipa mainformation vapote vachienda mberi. Hazvina basa kuti muri kuchipurisa ikoko imi munongoramba muchiteedzera muchiita zvebasa muri ikoko asi muchibudisa information. Vakomana vekuCIO vakomana vekuarmy vakomana vekumatichers kumanurses kwese ikoko any department tinofanira kunge tine vanhu vari kurwira shanduko vari ikoko kwese kwana registrar general kumabhodha isu tichari mumabhodha tinokumbira kuti vanhu vape vanhu information utungamiriri kwete ngopa munhu wese wese ngavaise information kuna nyoka yemabhuni ikoko vaise information ikoko nokuti information haidi kungodirwa pese pese kungorasika inoda kuenda pamunhu wani ipa vanhu vashoma vanenge vachiningirikina ndo vanozosefa nekuningirikina. So tikangoti uyo information inini information hazvibude saka tinokumbirisa kuti timu redu riri kupolisi rirambe richitipa zviri kuitika paground nezanu PF. Timu redu riri muzanu PF ringava riri muprovince ringava riri mudistrict kana kuti munational level timu remusangano wezanu PF tinokumbirisa kuti vatipe information iri kuitwa nana Mnangagwa mumaprovinsi ese. Tinokumbirisa zvikuru ungava hama yaMP kana yaminister vanogona kurekodha zvimwe zvinhu rekodhai vanogona kutepa kana kutora mavhidhiyo ezviri kuitika tisati tasvika pa30 papapa ngazvibudiswe zvinhu mainformation ngaabude and tinokumbira mamilitary vawimbike mapurisa edu masoja edu vawimbike and vachengetedze nyika noti vanhu individual personal vanhu vashoma vanenge vachitsvaka kudya havo vachiguta and tinokumbirisa kuti dai taramba takamira takabatana and tinokumbirisa vanhu vari mumabhodha kuti mubudise information yakakwana vanhu vari mumagrowth point vari mumatowns vanhu vari mumakembi akasiyana siyana mumaprison uko tinokumbirisa zvikuru nokuti information yakakosha. Kurwa kwakunosiyana umwe unorwa wakawanda hake uchiita sokuti uri kuningirikini handiti mazviona uCIO hazvidevi munhu akanotrainwa chiCIO chete even munhu pachako unogona kuita self CIO kuferefeta nokutsvagurudza zviri kuitika paground and kana dai wemabhazi vari kuronga mabhazi iwa wezanu PF vari kuronga marori munogona kutofanotaurira vanhu kuti kune zviri kurongwa naningi toneta motikari ndinhingi aunza motikari ndinhingi abvisa bhazi ndinhingi bhazi rekwanhingi rine ruwara rwakati rakati kana kune vamwe vanhuwo futi vari kurwira shanduko ikoko tovakonfema tichinzwa. So information yakakosha saka tisanyanya kuda kutaita vanhu vanenge vakanyura imomo vachitipa information ngavatibudisire information vatipe tinozvida futi zvakare izvozvo information tinoida zvakanyanya that program yatinayo ichi haisi yekutomboda kutamba kana kuita sei and tinokumbirisa zvikuru tishande pamwe chete nevenyika dzimwe vari nyika dzakatendedza nyika dzedu idzi kana kune vanogona kuaprocha. Takataura kuti mademonstration haafaniri kuitwa munyika chete anofanira kuitwa even muEurope muAmerica even kupi kuAsia kuMiddle East chero nyika yacho yatendera even muAfrica zvikuru Southern Africa region tinokumbirisa chaizvo kuti tiende kumaembassy enyika idzodzo eZimbabwe munyika idzodzo tidemonstrate zvakasimba musi wa31 iwoyo timire zvakasimba tiri pamwe chete musi wa31 iwoyo tinyatsomira chaiko kunyatsosimba tiri munyika idzodzo. Ndinokutendai zvikuru kuti chandinongoda kusimbisa vanhu ndechekuti tine utungamiriri huri kuronga hatihumhanyiri kumberi vana baba Geza but isu pachedu paground sepovo seruzhinji tinofanira kufanopana mazano nenjere nekufunga nekuronga kuti tibatane tiri chinhu chimwe chete. Ndofunga muri kundizwa zvandiri kutaura vabereki. Ndinokutendai mazvita